changamire nyaya pamberi penyu yaunzwa naMavheja Ngoni achimhangarira Mhande Philip, Manditsera Onipa naChipanga Elizabeth. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure nyaya yenhumbi dzamakasunga mukaramba kudzigowa sorry. Uya nembo chitupa nemari yedare. Ndiani wati Mavheja Ngoni nani? Wamwa 3. Mavheja Philip, Mhande Philip, Manditsanga, Olimpa, Chipanga na Elizabeth. Mhande nani Oliver? Onipa. Onipa. Na Chipanga Elizabeth. Taura tinzwe Mavheja. Ndimdzimai akashayika saka mudzimai wangu akashaya asi kwana mbuya imba mbiri akachengeta mudzimai wangu ndiwo ambuya kusvikira akura ndikuzoapya mbuya vari pakati. Saka pakuroora ndakaroora mumba mavo wembadiro havana chavakapiwa barangu ndinavo. Peni pakuzoshaya kwaita mudzimai takavapa imba yaNatezvara wakataurana naye newekwamutoko anova ndiye mutedzani nemudzimai wangu kusvika akauya but havana kuasuma kuti tine imba panapa. Awakabva wangorongedza musi wangu waigwa mudzimai ndobva wadzokera awabva wasara wachisunga hembe wachibva wati chikuda mombe kusunga kwaita hembe wada mombe kana kuti $300 ndobva ndatsvaga ndobva ndawasuma wakati kwete taurirai pamutoko wakati handikwanisi kuti ndiise roko pane zvinhu zvandisina kusunga saka endai mupedzerane nawo kana kuti endai mundowasumi wariko ikweyo. Ndikauya ndikawasuma vakanditi tichagadzirisa tirikugadzirisa hapana chakabuda kusvika ndadzidzokera futi pamutoko ndikataura nababa wakati ini handikwanisi kuti nditsunhure zvinhu zvandisina kusunga kana chine chikonzero chakasungirwa hembe ina handipo saka wataurirei kuti aida watsunhure hembe dzosiya dziri mumba iwowo wotora kana kuti wosunungura ubva wadzigowa. Asi kana wakugowa vanotidaidza ndouya hawandisumi vanoita zvinhu zvavo ndomashoko amwe chete. Mombe wakabhadhara kunani? Handisati ndabhadhara ndakanga ndatonzi tsvaga mombe tigone kutsunura mbatya idzi kana kuti nani akakuti tsvaga mombe? Wedare rekwaMhande ava. Wapi wacho? Saka iwo hausati watsvaga mombe? Mombe ndakatsvaga 2021 ndopandakaitsvaga. Wakawapa here mombe? Ndakawasuma ndikatombokumbira washumba uyu sekuru Paul Shumba kuti wawasume kuti ndari. Saka mombe yacho iripo? Itoripo iri kwaMiriyoni nasagandira. Izvo zviri kutaurwa hanzi vakanditi tsvaga mombe ndakatsvaga mombe itoripo ende ndinoda kuti zviro zvindirerutsire makandisungira iyo mumbatya. Inini ndakamirira ndini Philip Mhande ndangoti awa nditete vakashayika so tete vachishayika pachiitwa dare rakaitwa inini ndandakangota tirimwo asi dare rakaitwa nana sekuru vanova kwakabarwa mudzimai wavo masora kwakabva namai wavo ndo vanhu vachiita dare vakati iwo kuroora kwako tiri kuzoona kuti une pepa rako asi kana vasinawo kubvisa mombe zvoda kuti hauna udi hauna kuroora pachivanhu chedu vanasekuru vachidaro right. Saka isusu titsvagire mombe isusu takusiya tasunga nhumbi handiti titsvakire mombe nembudzi zvatiri kuda touya todi topedzisa basa redu tifambise zvinhu zvakanaka Waitaro ndianani? Ndivanasekuru. Sekuru ani?
kwakabva tete sekuru ani sekuru Mhande ndio waidaro sekuru ndo aitungamirira ndo aitungamirira dare sekuru Mhande wana Mhande wakawanda Mhande ani Zita Phineas yeah. Okay. Saka zvadaro awa wamubvecha wachibva watsvaka zvinhu zvavo wachibva watotaura kuti zvinhu zviya zvachi zvaapo handiti tikati ano zvamataura zvadi zvakanaka wachibva wataurana nababa vari pamutoko hameno zvakataurirana nababa inini chitauro nababa baba aitaurawo matauriro avo nekuti zvazvavangu vagara ivo nababa vangu vasingawirirani pachiri zvavo handiti but tisingadzokedi ikoko tikati imi mudai machitaurana nasekuru wenyu bhozi ndo vanhu vakasunga zvinhu isusu tatiripo ende of course takangowitnisa zvinhu chidi zichisungwa ini handina chekuita mazviri bhozi varidzi vezvinhu munovaziva chitaurai nawo kusvikanzai ini ndinouya kwamuri nokuti imi ndimaiwitnisa kuti handina kuroora ndikati no zvinhu hazvina kusungwa kunzi hamuna kuroora asi zvirunzi zvamakaita takuzviona asi tikuda mombe saka kana mombe yako chiitai kuti vanasekuru vacho wadi wauye modi mwega zvanzi iwo unofanira kuita izvozvo murugwaro takatadza kunzwisana nawamubvecha ndikati no alright pandafonera baba last time pandagumidza kutaura nawamubvecha ndafonera baba vakati anochi izvozvi tinechi hanzvadzi yako iri kunoku iri kurwara plus mai vari kurwara saka kuti tibatanidze program hazvidi asi kana wachinge waita zvakanaka ndinogona kuuya kana ndatadza kuuya ndinotuma ndinogona kutuma munhu sinzi iwe uri kumukomana modi mobatsira nemunhu wanenge ndatuma asi vanasekuru voita kuti wadi watorwe wauye modi mondiudza ava wachibva wazvanzi munofanira kundipa date ndakaiwa imi ndiri mune program handifanira kukupai date imimi muruziva kuti zvinhu zvenyu zvaaredi sekutaurirana kwamakaita nanasekuru anasekuru wezvinhu zvangu zvaaredi tozviita rini motaurirana nanasekuru mowirirana saka kusanzwisana kwangu nawamubvecha kwakwako kuti inini namai wangu nambuya tisi takasunga zvinhu tikati aiwa ini hana kusunga zvinhu of course ndiri wekwamhande asi ini hana kusunga chii zvinhu ini nditoriwo mwana ende ndiri kure pamatauri akaita seya handikwani baba ozava nditete baba variko vanasekuru variko vanomirira zvinhu izvozvo ininiwo ndiri mwana handizvikwanisa ende pakaitwa zvinhu zitatiripo tese hapana pakambonzi uyu Philip ndiye achasara achazokutsunurira zvinhu no ingoitai teedzerai zvamakawirirana musi wataita dare ndopatakasiyira nyaya right iyo nyaya wadare mambo mamirira zvakaita ndezvekutoti ongu pakaita dambudziko ngerekusawirirana bedzi nanasekuru asi zvavanasekuru zvavapo izvi zvakuda kutoti iye chachiona dheti sekutaura kwavari kuita kuti mombe yapo chidaidzanai zvavari kuti ivo ngavachitsvaga dheti aiwa ivo vanasekuru ndivo vanozivana kuti vari kwamurewa vari kupi uyai tisangane musi wakati uchimba mukuwasha dheti mombe yacho wati iri pamba pako here kana kuti iri kuvi asi pamba wangu iri paprice pamiliyoni pasagandira unofanira kundoitora ka panoitwa zvinhu izvi undotora mombe wakati munoda mombe nechii wakati wakuda mombe kana kuti $300 aida mombe kana kuti $300 saka mombe yacho iripo mombe iripo saka unondotora kamombe kwete kuzoti iri pamusi wacho yonge iripo kwete kuzoti iri kwakati kwakuita mastories ekuti wapedzerwa basa rako hauchaoneki iripo right hanzi tipe date handora muruda aiwa ivo ndo vari kuda kupiwa date yesu ini ndikati inini handikwanisi mungati ivo ngawatipe date mari imi mungati ngawatipe date ivo ivo waiti unganidza naye sekusunga kwamakaita zvinhu mundipe date kuti muri kuuya riini ndikati aiwa inini kana maaredi kwana sekuru munokuziva inini kana ndakuenda kunana sekuru zvakuita kunge ndini tiri kufambira nyaya dzenyu imi munofanira kuzvifambira nyaya dzenyu ana sekuru zvinhu zvangu zvaaredi tosangana riini ivo kana wati tozokufonera toronga toshivirira
kana kuti rongai ikoko nevari ikoko toeka chiri kunetsa kufambirana nasekuru wako chii pane problem here kwete pana sekuru wari kutaura kunyanga ndakaendawo ndakatondotaura nawo vari kuti sekuru wakati inini pandakasimuka wachitaura paimba wamaroma parufu wakadzikiswa wakanga wachitaura iwo kuti ina handida kuroora asi pepa takawaratidza asi waziwo kunyanga pandanzienda kunyanga ndawakataura kuti inini handina kufembera kuti iwo hauna kuroora wakati handina kuroora ndo wakati mbasha ngadzisungwe wariko kunyanga sekuru iwo vanokwanisa kutaurira kuzvitaurira wega saparunzi utange waroora kuda pachena kane nyaya yako kuti usorovhero aiwa kwete kuti ndinzi nditange ndaroora waiti wakatuma sekuru wataura kuti handina kuroora ndo vanhu vakawatuma kuti wataura kuti mbasha ngadzisungwe asi wakaroora hongu pepa rangu ndinaro pepa rako unaro hongu saka niimope chete yakanzi iripe neiwo wana sekuru vachinzi nekuti papepa apa panga paine nyaya yekuti mhuri kwandakaroorera imhuri ihombe waira soko mukadzi wangu imiranzi ngewechimoziremu saka nyaya indoripo ndeyekuti kumba watezo rangu hawana chavati wawana kana nevezvekuziva kuti ndakaroora kusvika pako nenyaya yekuti ava vakangobata mari iyo yangu kwaisati yasvika saka watezo rauri pamutoko vari kutaura kuti kwete handikwanisi kuuya pane zvinhu izvo zvezvo wangataurawo kudariso nyaya yaane makore 3 wachingonditenderedza saka tazosvika kuno wachitaura kuti kwete ini handikwanisi kuuya ikoko kusvikira apa pagadzirika kana kuuya kuti nditunhure mbasha idzi handina chekuita nekusungwa kwakaitwa mbasha nekuti handizivi kuti wakadzisungirei uye dzanga dziringani dzawakasunga jekesa nyaya yako iyo muchinji hausi kubudisa dambudziko rako kuti tizive kuti makakatanwa aripo ndeyekuti chii hauna kuroora here wakati paroora rangu pari kushota mombe chete ndokazviendesa kunani mari yeroora yakadyiwa nababa wawe avo wamhandi avo ndo hanzvadzi yemudzimai wangu weimba huru kwawako wakachengeta mudzimai nekuti mai wakafa waine 3 years mudzimai wangu saka awa ndo wakakwanisa kuchengeta mudzimaisekuru iye hanzvadzi yemudzimai yakadya roora iro saka weimba huru saka wana baba ndo wabereka mwana uyu ndo here wakudaka kana kuti chii wekwamutoko chii iye hanzvadzi ndo mutedzane nemudzimai wangu weimba diki iye hanzvadzi weimba diki weimba diki mari yakadyiwa kumba huru hongu kwaakachengetwa mudzimai okay uyo ari kukoko iye hanzvadzi wari kunyanga ari kwamutoko ndiye hanzvadzi yemudzimai wangu hanzvadzi yemudzimai okay kune uyu futi iye hanzvadzi wanoti baba munini uyu ndiani ndibaba munini wachiona wanoti baba munini mabatisa ukama wacho mukadzi wako iyoyo akaberekwa kumba yamainini uye hanzvadzi ambuya wakabereka dzimba 2 ambuya wangu wakaita misha 2 wakatanga kuroorwa wakabereka wana 5 wazoroorwa futi wabereka wana 5 ndo mabereko wamudzimai wangu asi mai wafa hanzvadzi yawo yekuimba huru ndiyo yakakwanisa kuvachengeta kusvika nekuvatorisa kana nebheki amai avo wafa hanzvadzi bva yatora hanzvadzi komana yekuimba imba iyi baba akakurira kwawawa akaroorera kwewawa saka chiri kuti kuonesai kuita basa chii chamunoda kuti aende makadya mari ndo pati patatiuda kuti tingati isusu panyaya yekuti kuroora kwavakaita hatina chatiri kuramba nekuti zvakaitwa nababa wangu handisi kuzviramba baba munini watiri kutaura handiti hawana chavakambondirambira kuti nekuti mukoma wangu wakazodai asi wakati handikwanisi kuti tiuye nditsunhure zvinhu zvakasungwa naana sekuru nekuti ana sekuru vanoziva zvavakadii zvavakasungira ndikati aiwa avatsano vakanzi bvisa ichi mombe handiti zvakanzi kana wakanzi waite zvanga waite izvozvo zvinhu zvitsunuhwe vanogopinda sei padare rekumba kwenyu imi makadya pfuma wana sekuru vari kupindira papi ndo patinoda kuona kuti tinzwe kuti wana sekuru vari kupindira papi wana sekuru ndokwakabva
baba wedu isusu naiwo tete yokushaika saka wana sekuru vanogopindira pachi ndo wana pakagoiwa zvino handi ndo vanomira sana ndo waridzi wemwana noti wana sekuru abereka baba wako iyoyo anomira aiwa inini tika sorry baba wangu inini wakakurira kuchi wakakurira kana mbuya ndoko wakakurira wari saka sene matoshandisa isusu ndoingoriyo yekwana mbuya yekuti mhande mazuva saka kwawakakurira ndo kwakabva mai wavo mazuva mai wavo vachishaika ndo vachisiya mhuri iyoyo baba vachizochengeta wana iwavo wese aiwa pane uyu mwana uyu ari kupinda papi panana sekuru ndo patinoda kuti tione kuti wana sekuru ari kupinda papi panana sekuru because uyu mwana wenyu kaiwewe handiri saka ari kuzopinda kwana sekuru sei chiri kuita kuti apinda nana sekuru toti ini ndiri baba kwaari handindiso kuna mai wake ndo wanaona sekuru iwawo ndo wakauya wakataura kuti zvawakabvisa tiri kuziona kuti wakabvisa izvi asi hauna kunge wakabvisa mombe saka chitibvisirawo saka iwewe idare rako nekuti iwewe ndo wakarodza handiti uyu haaendi kunana sekuru handiti wana sekuru vanoda mari zvavo handiti ekuti wakarerwa muchi nekuti baba wako wakakurira kunana sekuru handiti sorry papa pane patisiri kunyatsonzana haasi marezvo aba ava ndimai wemunhu akashaika watiri kuti ana sekuru apa ndo mai wacho ndozvatiri kutika havasungi hembe nekuti haasiri mwana wenyu asi vanosunga kana paine chikonzero ndo chatinoda kuona chikonzero chacho ndechei chavari kusungira iwo chikonzero chavo chavakataura vachisunga hembe vakati isi tiri kuda mombe rora imi muri munodya rora rogoenda kunana sekuru sei because haasi mai wenyuka mai wenyu imimi ndio wekuti anodyiwa nana sekuru kao but apa ndi baba wako kaiwewe wane mwana wavo musikana handini ihanzvadzi yavo wane hanzvadzi yavo yaita mwana hanzvadzi yababa ndo yakashaika tete mukadzi weavo yanga iri hanzvadzi yababa wako ndo wakapiwa mari saka mombe yavo iripo handori paine problem nekuti mombe yavo iripo iwewe uchindodaidza wana sekuru kuti aiwa mombe yaani chii yapo moisa wouya rini iwe chero paanoda iwe uchitaura iwewe musarambe havari kuti tipe zuva iwe uchiti aiwa chero pavanoda iwe uchipa zuva ngawe musemande it's too soon mande ine kuti afambire vachiyeka hazvigoneki topa 2 weeks handiti saturday nikwete iri kutera inotera iyo handiti ododaidza wana sekuru iwe mombe yako inenge yapo imombe chete hapana chimwe chavari kuda handiziva hangu zvimwe zvakapaine zvimwe zvaka hanzi mombe dzakanzi 2 nembudzi hanzi yababa neyamai nembudzi dzacho hanzi dzakanzi 2 ounganidza hati anounganidza mombe 2 nembudzi ngani nembudzi 3 saka tikakupa 2 weeks unenge wazviunganidza here toda kuti tikupe nguva yakanaka yekuti unganidze tounganidza alright hanzi zvinenge zvaungana pa 2 weeks mombe 2 nembudzi 3 kuti vanhu vauye saka saturday chinyora iwe mabharani tiri muna kupera kwaseptemba inotera yemuswa 11 10 inenge iri friday 11 12 muswa 12 handiti ende ndo vhiki rekupedzisira kuita zverora
tikaputsa iroro takutozoti chibhozi rora redu chiwanhu tinopedzana 15 October ndo panenge pakubuda mwedzi wayo wa November handiti pamusoro changa pani pasina kunzwisisa mombe idzi ndiwo achagashira dzirora uchiziva kwawachadziendesa iwo ana sekuru wacho iwe unongotopira ava vanoziva zvavari kudana ana sekuru wavo handiti sandizveri iwe unongowapira mombe dzacho 2 nembudzi dzavo 3 wowapira nhumbi dzawazagoyewa wasununguka chiri chiwanhu chedu vanenge vakutoti chichuza mukadzi wekuti utore hapo asi kuti mazuva anaya unenge wakukwanisa kutsvaga chiumwe mukadzi waunoda kudii but kare manje waibva wapuhwa bondo nekuti unenge wadi waita handizivi kuti pamadhetsi amataura tinenge takuita process yakuita sei munotambidzwa zviro zvenyu mbasha dzovazagoya masunungurawo imimi mapuhwa zvinhu zvenyu handi muzotori mukazotora mombe chete musikagoyi mbasha yamhosva handiti tadzoisana okay